Toshika. Hey. Naruku Zimbabwe vanenge vachinyepera. Hey, Zimbabwe pakaona, Zimbabwe pakaona. Kuna Zimbabwe ese dokumani. Imba indiya maichapwe. Wanzi ya maichapwe. Hey. Hey. Shino kamba pangu. Kampenu kacho ni vani. Namba. Namba ni. Dokumana. Hey. Doita sega. Nani mufuwa. Hello, mama. Hello. Eh, ndindodo. Ndiri muna uyu. Ndiri muna votreka. Pamba pacho ndepapi dzimba dzacho dzanaka naka idzi mama ndichaziva iyi. Eh, ndepapi chaipo. Eh, ndasvika pana mba. Eh, ndapa. Eh, eh. Hey. Yeah, number 43. Come in. Pindai. Yeah, Nico. Africa, but I'm not working at my equipment.